Good morning, good morning, good morning to you all. Welcome to our worship session. Welcome to our worship session. Today we are going to host a powerful worshiper. We are going to host Pastor Tinashe Murigo. We all know him. So as we are waiting for him to join us, I want you to begin to share our link to your friends, to your families. Share our link. Begin to share, begin to share, begin to share. Welcome, Daughters of Virtue. Thank you for joining. I'm seeing Primrose. Thank you so much for joining. I'm seeing Chiedza. Thank you for joining. I'm seeing Feb Paradzai. Thank you. Begin to share our page as we are waiting for Pastor Tinashe. Begin to share our page. Winning through worship. Thank you, Mercy. Yes, Ron. Thank you, Vicky. I'm seeing a lot of people who are joining right now. Idziwekwa. Thank you so much, Loveness. Thank you. May God bless you. May God open the doors for you. We want to thank Maggie. I'm seeing you, Esnat. I'm seeing you, Faith. I'm seeing you, Patience. I'm seeing you, Winmo. I'm seeing you. Begin to share our page. Begin to share our page. Ndambotaura makuseni ndikati mwezi wa August vamwe vari kupira midzimu, mwezi wa August vanhu vari kuridza ngoma, mwezi wa August vanhu vanodira doro pasi, but isusu tinaye Mwari wedu watinoworshippa, tinaye Mwari wedu watinorumbidza, tinaye Mwari wedu watinotambirawo, watinosumudzirawo maoko tichirumbidza. Begin to share, begin to share, begin to share. We are going to experience the power of God. Mangwanani ano, as we are going to worship God. Ticharumbidza Mwari, ticharumbidza Mwari, ticharumbidza Mwari. Just before I introduce our guest today, before I introduce the worshiper of today, from the book of number 16, and I will read from verse number 25. Thank you, blessing. I'm seeing you, ladies. I'm seeing you, Sharon. I'm seeing you. Thank you. Begin to share our page. Share it, share it, share it. From the book of Acts, chapter number 16, from verse number 25, the Bible reads, "And at midnight, Paul and Silas prayed and sang praises unto the Lord." Bible not power pakati peusiku. Paul and Silas vakatanga kurumbidza Mwari vachinamata. So in other words, prayer and worship, they go hand in hand. On Wednesday, we were hosting Pastor Grace as she was leading us in a powerful prayer session. Today, we are going to host Pastor Tinashe Murigo as well, as she's going to lead us in a powerful worship session. And I'm sorry when we are moving through worship, because the Bible says is they started to worship God. Verse number 26 is suddenly there's a great earthquake, so that the foundations of the prison were shaken. And immediately all the doors were opened and everyone's bands were loosed as they started to worship God. Ngetani dzakatanga kudona. Pane ngetani dziri muupenyu hwedu dzatiri kuti as we are going to worship him, dzichatanga kudona. Pane hosha dzichatanga kudona. Pane spiritual husbands achatanga kudona. Pane minyaka ichatanga kudona. Pane munhu arumbidza Mwari. Pane munhu atsvaga Mwari. I want you to begin to share our page. Share our page, share our page, share it to your relative, to your friends, to your workers, share it. We want it to go viral. Continue to share. Thank you so much, Yolanda. Thank you so much, Ruvimbo. Thank you so much, Vimba. I'm seeing you, Yud. I'm seeing you. Thank you so much, Mel. I'm seeing you. May God continue to bless you. Share our page, share our page, share our page. We want to enter into a serious moment of worship. Continue to share as I'm about to introduce our guest. Continue to share. Let me just say a little bit about Pastor Tinashe. Pastor Tinashe is from Mashingo, Vakazharwa kubva kuMashingo, but is now based in Mutare. Though he is a founder of House of Power Apostolic Ministry. In other words, he is a pastor. In other words, he has got a ministry called the House of
House of Power Apostolic Ministry. As well, he is a musician. He has already recorded 5 albums. He has already recorded 5 albums. Today, and he has composed hundreds of songs. And as well, he is a vocal coach. So he's not just an ordinary man of God, or he's not just a singer, but as well, he's the founder of a ministry. So we honor you, servant of God, Pastor Tinashe. We thank you. We really appreciate you in the DOV. We have seen so many songs. Amakaimba inekuda kwe DOV NDADHINIWA yangu maitadza ere Mwari nyasha dzakandiwana. We really appreciate you, servant of God. To us, you mean a lot as DOV family. May God continue to use you. May God continue to pour out his anointing upon you. May you tear the heavens through worship, and may you minister to many broken hearts through worship, to many broken families, broken nations. As you will be worshiping, healing will be taking place. We want to thank God, the God of Jehoshaphat, whom when after he has introduced worship, something happened. Through worship, and God manifested himself in power. May he continue to use you. May you become a vessel of honor in the industry of worship. May God take your music far, and I declare it in the mighty name of Jesus. May it cross borders out of Zimbabwe, out of Africa. May you become one when it comes to worship, and your team will bless it, and your church, your ministry, your family will bless them in the mighty name of our Lord Jesus. I don't want to take much of the time. I want to leave this time to you, servant of God, that you may do what God has called you to do. As I continue to encourage daughters of virtue, please share this thing. We want to worship God. Atikundwe neverima vanopira mashari vanotamba ngoma kubva kuchitanga kusviba kusvika kuchiedza vachipira mashari vachitambira midzimu. But I ask, as the children of God, takagara tisina chatiri kuita, this only 1 hour we want to worship our God, and I know something is going to happen. Kune vachadzikinurwa, kune vachaporeswa, kune vachapikutwa misodzi, kune vachavhurirwa mabhodha, kune vachawana mabasa. Just through worship today, I can already feel the anointing of God. That's something is going to happen during this session. In the mighty name of our Lord Jesus, we love you all, daughters of virtue. May God continue to bless you. I want to leave this time to Pastor Tinashe. Over to you, servant of God. Thank you for coming. Amen. Thank you, my prophetess. Thank you so much, my prophetess. You are a blessing to me and to my ministry. Tino mutenda Mwari wakanaka. Hallelujah. Mwari wetu wakanaka. Hallelujah. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Wanti tino mutenda Mwari wakanaka. Hallelujah. Mwari wakanaka. Hallelujah. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari
Continue to share. Kainimoga moyo wangu umshuva Yesu tina natindocha kainimoga moyo wangu unomushuva Mwari kuna muti nangarire Mwari we aiwa mutinya inidachanga imimoga moyo wangu unokudai unokushuvira tirangarire mwanani yano sakatinga hakuna mla kupinda Yesu hakuna hakuna Mungu hakuna Mungu kurapa moyo hakuna Mungu. Just touch your heart. Kati hakuna Mungu anurapa moyo hakuna Mungu. Yesu anorapa moyo anorapa moyo anorapa moyo Yesu Yesu anorapa moyo Yesu anorapa moyo anorapa moyo Yesu Yesu anorapa moyo anorapa moyo Yesu anorapa moyo Yesu Yesu anorapa moyo Maribadu anorapa moyo Yesu anorapa moyo Yesu. I know somebody to right now. Listen to what Rapai Sakanamadi Ichakunda Odotanga Ichatukanga Ichina Mata Imimari No
unondikundisa ndiripo pamavi dokunda ndiripo. It doesn't matter the battles. Pamavi nitakunda ondo tangu haya ini nitavuka naye nitina mata imari unondikundisa ndiripo enarabakaya eshanarabao sanararararema aiwanitsasingirira ndiripo pamazi nitakugama nitina mata meya wakupfuma asinyama inongoro kutika asimeya wakupfuma kunamata namapi nditakunda ondo zangu nditapfugama ndichina mata Mwari imi Mwari unondikundisa ndiripo amundirasise pamavi dokunda ndiripo. We are winning. Namavi tichakunda hondo zedu tichakabaya tichina mata imi Mwari unondikundisa ndiripo mavi ekaya mabosa anabayaderebosa. On my knees I will conquer all my battles. Yes, I bow down in prayer. Oh Lord, you grant me victory. On my knees I will conquer all my battles. Namavi yati nichakuta hondo zangu Zimbabwe tinokundirapo nichapfugama nichina mata andikundwi imimi Mwari wedu unondikundisa ndiripo. Lord, I love you pamavi dokunda ndiripo ichangoti koyangu nyaya Yesu aitadza ere koyangu nyaya vari kuti maitadza ere koyangu nyaya maitadza ere imi Mwari makati paJesu mwana wenyu mukatinyima chiko pamwe chete naye imi Mwari makati paJesu mwana wenyu mukatinyima chiko imi Mwari makati paJesu mwana wenyu ngati mukatinyima chiko pamwe chete naye imi Mwari makati paJesu mwana wenyu chincha mukatinyima Manamangareosa, imi Mwari makati paJesu mwana wenyu
koshangu ngari imi mari makati pachesu mwana wedu ungati ni machiko pamwe chete naye. Everybody, imi mari makati pachesu mwana wedu airambi masikati ano ngati imi mari makati pachesu mwana wedu ungati ni machiko pamwe chete naye. Oya kunyaya kunyaya katini chasikirira kiripapamati ichapfukama ichina mata ayawakutuma umakuna mata imi mari makati pajesu mwana wedu ungati nyimati anga kunyimi utano ngati imi mari makati pajesu mwana wedu. Somebody are facing a situation in your house. Yangu nyaya ngaba maitatsa ere yangu nyaya uti maitatsa ere koshangu ngari saramba ere koshangu ngari. Yes, Lord. Ora batati vanoshanga zvirema zvinofamba zita renyu ngarikudzwe ngati varwere vanopora nyangwe vatadzi vanoshanga zvirema zvinofamba zita renyu iro ribatwe zita renyu ngarikudzwe. He was given a name above every other name. Ribatwe zita renyu ngakanaka ngati ngaribatwe neutsvene ngaribatwe neutsvene etarabasa naraba ribatwe neutsvene. Love your name. Katarabasa narababa ndatingaribatwa zita renyu neutsvene zita renyu ngarikudzwe zita renyu ngarikudzwe. Makanaka Mwari wedu, makanaka Mwari wedu. Ndatingaribatwe neutsvene zita renyu ngarikudzwe.
sakatino simudza maoko itai zvamunoda dururai nyasha Jesu kwatiri. We lift our hands to you, Lord. We surrender to your will. Pour out your power and touch our lives. We lift our hands to you, Lord. We surrender to your will. Pour out your spirit and heal our land. Prayer, heal our lands, heal Zimbabwe, heal our land, Lord. Amen, amen. Heal our land, yes, I declare. Heal Zimbabwe, heal our land, Lord. Amen, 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 amen. Heal our land. Heal Zimbabwe. Heal our land. Just open your mouth and pray for Zimbabwe. Open your mouth and pray for Zimbabwe. Father, we thank you for our nation. We thank you for Zimbabwe. Kaya mandaraba, kaya sandarabaka. Kaya rerebo, saterebo, shaterebo. Our nation remembers Zimbabwe. Wonderful God. Tinganye petsere antino kama imimari munonisiva tiri muno atinganye petsere antino Baba kumakandisika moyo wangu unosila nawe pamberi penyu Mwari moyo usina yekera apana chandika kupanzirai Baba kuranga ingosiva ipili Shamano dana kwa Hatina kuzitiswa matombo Kurane vishonga Haninga kusia inakura Baba wangu munonisiva Shatiri munonisiva Nati kukura na yugosiva imbibi Nangweshao manodana kwa Atina kutsitiswa matombo Kurane visho Andinga kusia inakura Baba wangu munonisiva Santiri munonisiva Baba, one more time Kura na igosiva ipimi Shama nonana kwa Atina kuekataraka Erebo sataraba kuyatarababa Andinga kusia inakura Baba wangu munonisiva Santiri munonisiva
Antinganya Patere Antinokuka Onotsangu Munozisima Shantiri Munozisima Antinganya Patere Antinokuka Nyayatsangu Munozisima Shantiri NDADHINIWA Wea wangu nenaro Eyuwa NDADHINIWA Wea wangu nenaro baba Eyuwa Washakuka Namna neta naro NDADHINIWA Wea wangu nenaro Eyuwa Nakanyasha zakandiwana ipapo isingafungile nyasha zakandiwana ipapo singakona Oh my God. Bless your name, bless your name, bless your name, bless your name. Everybody, wherever you are right now, join me. Washatsakandiwana ipapo isingafungire na washatsakandiwana ipapo isingafungire ameno natisirinyasa kiripiko ameno natisirinyasa ameno natisirinyasa kiripiko ameno natisirinyasa Kasha zakatinonga aya tini mungatope tirajero tikwantiri mana
Yashatakandinonga paya tiri mumatope kitwiraje roti kwantiri kana zikanditenge sainini washatsemoto zikanditenge sanyasha kuparatwa enoda tisirinyasha tiripikoma enoda tisirinyasha kakaparara enoda tisirinyasha tiripikoma enoda tisirinyasha kakaparara ameno dati sirinyasa tiripi komai ameno dati sirinyasa kaya mandara makaya Simbarangu ini utera wangu nawe swahili omu nyama yangu utenda nyasha yashatikava simbarangu utera wangu kwa challenge za chuya utenda nyasha utenda nyasha yashatikava simbarangu mutera wangu swahili omu nyama yangu utenda nyasha andaifanira shungu sanganane mimani abaona moyo wangu baba abaona moyo wangu
pamoyo shungu kuyanananeni Baba ona moyo wangu Baba ona moyo wangu Baba ona moyo wangu unokuda Titi sai moyo wangu kuna matapa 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 Tineshungu pamoyo Tineshungu Etabaya anana katadura mea wake amekufa Tineshungu zipamoyo Titi sai moyo wangu sapopona kuna matapari Titi sai moyo wangu napata kisanyunyuta asititi sai moyo wangu kuna matapari akarama Jehova akatendeka kushinda There's no one else like you. There's no one else like you. Sweet Jesus, what a wonder you are. You are brighter than the morning star. You are fair like Pharaoh and the lily that grows by the riverside. You are precious, most precious than gold. Sweet Jesus, sweet Jesus, what a wonder you are. For you are brighter than the morning star. You are fairer, much fairer, and the lily that grows by the riverside. You are precious, most precious than gold. You are the rose of Sharon, the fairest of them all. You are everything my heart desires. You are fairer, fairer than the lily that grows by the riverside. You are precious, most precious. You are the rose of Sharon, the fairest of them all. You are everything that my heart desires. Father, you are fairer, much fairer than the lily that grows by the riverside. Ah, we love you, we love you, we love you, we love you,
just love him. Katimu kutsenga emoyo inofara tsitsi dzake Tirani. You know this one, everybody. Manawa Kewa Kutiti Binenga Amen. We are nothing without His mercy. We are nothing without His praise. Oh, thank you, Father. Thank you, Father. Anola Irasuba Ibene Erenika Si Katsiona Mwenwa Nakaya Mandarabose Karabakaya Sandaraba. I want you to lift up your hands wherever you are. Raise your hands wherever you are. Let's continue to worship Him. When the Israelites faced their enemies in 2 Chronicles chapter 20, the Bible says, so that as they were worshiping, God set an ambush against their enemies. As we continue to worship Him, every enemy was falling down. Those of Jericho are falling down as we worship Him. For we give you all the glory. We worship You, our Lord. Yes, Lord. Worthy to be praised. Why the guys are not looking to the bed? They would not be trying to focus on the music. I don't focus on the money. And so I want to go to the as they sound this way, God begins to fight their battles. So we give You all the glory. We worship You, You are worthy to be praised. Everybody, we give You all the glory. We worship You, our Lord, for You are worthy. Tino simutira sitarenyu timimari Baba. When you worship God, you are fighting your battles in a smart way. You are winning your battles in a smart way. It's not about our Buddha's in the victory. Thank You, Father. Thank You, Holy Spirit. For there is nothing we can do. There is nowhere we can go without You, Lord. You are worthy to be praised. There is nothing we can do. There is nowhere we can go without You, Lord. You are worthy to be praised. Hakuna kwatingaenda, hakuna kwatingaita mali ledu musipo, akafanira
Akafambira nerumbidzo tinokupa impiri yose tokunamata akafambira nerumbidzo. Just worship him. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Yes, we give you all the glory. We give you all. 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 In Acts chapter number 16, as the woman of God was saying, Paul and Silas vachirumbidza Mwari, akaitika earthquake. Bible says, and all the doors were opened. When you pray, when you worship God, God opens doors that you have not knocked on. And all the chains were loosed. As you worship Him, may every door be opened for you. May every chain be loosed. Ishewe nyikai tona mata tongai mai. The Lord is still on the throne. Dimi ishewe nyama yose manu wenyu tona mata tongai mai. You are the Lord in this place. We worship you. Would you reign in this place? We are Mutonge Ishewe Mbakino Tongai. We are Mutonge Ishewe Nikayedu. You go Tongai, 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 Baba, Tongai, Tongai, Ishe, Tongai, Airi. Thank you, Father. Hey. Tongai, Tongai, Baba, Tongai, Tongai, Ishe. Thank you, Lord. Now, guys, we're going to do this last song before I hand over to the prophetess. I want you to believe in your heart that you are a child of God. When we confess with your mouth that you are a child of God. You cannot be defeated. You are a child of God.
saka uti ndiri mwana wa Mwari. Mwari anondiona sajesu. Ini ndiri mwana wa Mwari. Mwari anondikoshesa sajesu. Tiri mwana wa Mwari. Mwari anondikoshesa sajesu. Tiri mwana wa Mwari. Mwari anondikoshesa sajesu. Nati ndiri mwana wa Mwari. Mwari anondiona sajesu. Tiri mwana wa Mwari. Mwari anondikoshesa sajesu. Aini ndakakosha pamberi pake. Nati ndakakosha pamberi pa Mwari. Aiwa ndakakosha pamberi pake. Baba vangu kudenga abarware. Nati baba vangu kudenga abashai. Ini ndiri mwana wa Mwari. Mwari anonditora sajesu. Baba vangu kudenga abarware. Baba vangu kudenga abashai chindu. Ini ndiri mwana wa Mwari. Mwari anonditora sajesu. Nati iwe wakakosha pamberi pake. Aiwa wakakosha pamberi pake. Wena kutidwa noti ndakakosha pamberi pa Mwari. Eratana paya nderererererebosa kabaya. Nati ndakakosha pamberi pake. Banwaga kurambasi wakakosha pamberi pa Mwari. Wakakosha pamberi pa Mwari. Eratana kaya mandana. Maria kanipa rukare rwake. Tiruchengeteze funga zangu na moyo wangu. Tiri mwana wa Mwari. Maria anondiona sajesu. Mina macho yangu inopindua. Patinona mata Mwari anotitwa. Maria anondikoshesa sajesu. Maria katipa moyo wake mtende. Ule ukare mukati wangu. Ini nilitembelea moyo mtende. Maria anonditora sajesu. Aiwa ndakakosha pamberi pake. Aiwa ndakakosha. Kaya dalale salamaya. Oh my God. Tiri mwana wa Mwari. Anondikoshesa sajesu.
tiri mwana wa Mwari. Iwe uri mwana wa Mwari iwe. Maria anokukoshesa saChesu. I hand over to you. Begin to worship wherever you are. Worship him, worship him, worship him. Ngotanga kumurumbidza, tanga kungonamata. Tanga kumurumbidza, namata, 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 namata. Namata. In 2 seconds, I want to bring back Pastor Tinashe. Ndingotimbira my favorite song. Yangu maitadza here Mwari. Just for 2 minutes. As he is going to worship with us with this song. Whatever you are praying, whatever you are believing God for, whatever you are saying, God, I need you. It might be your education, it might be your health, it might be your marriage. Kuti ungoenda pamberi paMwari ungorumbidza uti Mwari yangu here ndega ndo yamatadza maitadza here Mwari yangu yekuti ndipindewo mumba maitadza here yangu Mwari yekuti HIV ipere Mwari yangu maitadza here yekuti ndiwanewo basa matadza here Mwari yeCovid muZimbabwe yeCovid muAfrica. I just want to worship God for 2 minutes. Yes, I'm asking Pastor to come back. I said, that's my favorite song. Whenever I want to hear God speaking to me, I'll just use that song. You know, I'm so young with children and don't want it down and I'm like, Mwari yangu maitadza here amuna nhoroondo kuna revelation amuna nhoroondo yakanzasizvi Mwari vakazozvitadza ko yangu maitadza here. Just take us for 2 minutes. Yangu maitadza here. Tine nyaya yandinayo imi Mwari. Ngaswedera pamberi pechigaro chenyu nditaurirane. Tine zvinhu zvandanamatira kwemakore akawanda. Makomo ndichikwira, mitsanyo ndichiita, nakwezvipo ndichikupa. Ndaona vazhinji vachiuya kwamuri muchivaitira nyaya dzavo. Mapofu achisvinura, zvirema zvichifamba, vakafa vachimuka. Aratarabosa ndarabaka, ndarabaka sandaraba. Mufudzo wangu kwamuri Mwari, ko yangu nyaya maitadza here, ko yangu nyaya. Ko yangu nyaya maitadza here Mwari, ko yangu nyaya. Katiko yangu nyaya Mwari, ko yangu nyaya. Oh, rabakana rababa. Vanondiona vanondiseka Mwari, kanzi Mwari wako ari nekuti siku nesikati misodzi ndiko kutya kwangu, asi ndinosiva misodzi yangu Mwari, makaichengeta pamberi penyu. Hakuna nhoroondo yekukundikana, hakungatangiri patiri. Hakuna nhoroondo yekukundikana, hakungatangiri patiri. Itsika yenyu Mwari wangu, katarabasandarabababaya, nati maitiro enyu musharukwa. Itsika yenyu Mwari wangu,
kupindura vanodana kwamuri. Maitiro enyu musharukwa erandarabakatelebosakaya hamuna nhoroondo yakukundikana hamungatsvakiri ngati hamuna nhoroondo yakukundikana hamungatsvakiri patiri koyangu nyaya imi Mwari makatipa Jesu mwana wetu mukatinyima chiko timi zvedu Mwari makatipa Jesu mwana wetu chicha mukatinyima pamwe chete imi Mwari makatipa Jesu mwana wetu mukatinyima chiko hamuna nhoroondo yakukutikana katara mababaya koya nyaya itika yenyu Mwari wangu kupindura vanodana kwamuri. Maitiro yenyu musharukwa kusimudzira zvakasvidzika hamuna nhoroondo yakukundikana hamungatangiri patiri ngati hamuna nhoroondo yakukundikana Mwari. Thank you so much, servant of God. Thank you, Pastor Tinashe. Thank you for ministering so powerful unto us. And to all our viewers, our followers, thank you so much. I know something happened. Kuneva receive mabasa, kuneva receive utano, kuneva itirwa shakanaka as we were ministering it through worship unto our Lord Jesus. Thank you so much. Continue to share our page. Next week, Saturday, we are going to host again another powerful general servant of God. Anoshandiswa na Mwari zvakanyanya zvekare mutime mu worship mu ministry yekurumbidza Mwari. We are going to host Minister Take Sure Zama musi Saturday. So stay tuned to our Facebook page. We will be ministering to you because of this lockdown. But we are trying our best to bring worship to you. We bring the word of God to you. We also bring prayer unto you. Thank you so much. Until we meet again, continue to worship God. Amen. Thank you, Pastor Tinashe and team. Amen.